Mashoko enyu mashoma pa SMTV, pa Sly Media TV. Zvakurwadzai sei kusiwa namarapa? Aiwa, twanzwa kurwadziwa zvakanyanya nekusiwa nemumwe wedu, ende tichitendawo Zimlash yakonzerwa yekuti marabha anga ainayo parufu rwake, saka aiwa tiri kunzwa kusurukirwa zvakanyanya. Aiwa, tinotenda maita basa. Muri kutiwo kudini nekusiwa namarapa? Asi taida kuti vanhu ava kuya nemapurezidendi vanga vaine marabha akayaita mudhari muno tinoona saka tinokumbirawo dai vanga vakamubatsirawo nguva ichiripo pamwe aikwanisa yakabatsirwa naika. Asi Epworth yarasikirwa zvakadini nekushaya kwamarapa? Ndokuti Epworth yarasikirwa zvikuru ndo vanhu vakaita kuti tizikane kune Epworth vakatanga madhamu handizvo saka tinotenda zvikuru kuna Zimbabwe yakwaziva saka vakawanda vakaungana pano. Tinotenda. Mune zvekuwedzera? Panguva kusabatsirana panguva yekurwara munotiwo kudini nenyaya iyo? Tinotenda nemashoko enyu. Zvazvamuda kuwedzera? Akasiwa rigamba remajirama akamuka nekuita mutauni awatavazwa chaizvo kuti kungana kwaita vanhu akaungana achirwara kudai tisina kuungana panapa marabha akayamuka zvino inyaya yekuti tinochiregererana kani tozoda kuya munhu amasa izvozvo aiwa next time ngatibatsire mukana aine dambudziko uneembeke zvinovanhu marabha kumusake riri muvhumba imamakambakana fuo asi onai vanhu vakuya kuzoona asi yake ine mavhu ikati aiwa ngatibatsirani aiwa maserebhureti waya ngavabatsira kutozongaya pari chema uko handina munhu anogona kuchema panapa vanhu vari kutonakirwa saka hapana kana munhu ari kungochema kana vatomudhamu yaomanya kuna dhamu dai vanhu vachimba kuna vachiimbira marabha vanhu vari kumhanyira kuona ana dhafu ana suru ana dhapureza vaitadza kunochema marabha hapana vanhu anogona vachichema panapa vari kutonakirwa vanhu vari kutofara vatopari parhare ndoti
muti kudini zverufu tarwadziwa tabatikana nekufa kwaita mababa anga ari entertainment yedu kuno kuepweti zvinhu zvaiendeka tabatikana tarwadziwa asi tinoti chinei mwari ndo vanoziva ndivo vatonga nguva yake yanga yakwana saka tinongoti maraba zorora murugara nesuwo tichatenga tinotenda vanoda kutaura Maraba Thank you. Maji? Wakamcheketa Maraba ni my doing. Yarasikirwa zvakadini Zimbabwe nerufu rwaMaraba. Yarasikirwa chaizvo, vanhu vari kuchema, vazhinji vari kuchema, havana kusuwa kukuru. Kuti dzorora murugare Maraba. Tinotenda maita basa. Maita basa. Taurai. Pane zvese chanyanyondirwadza maserebhu ari kungouya wakadhonesa 12 loaves dzechingwa tatisingatarisira izvozvo semuna Maraba zikanwa nevanhu taitarisirawo kuti vese vari kuuya ava vaimbi vanoita vemadhirama vaitibatsirawo zvakanyanya but rubatsiro rwataona pari zvino ndere 12 years re12 chingwa chaakatibatsira chete yatenda zvamucho chete pari zvino zvinopisa. Taurai zviri pamwoyo penyu, pane zvimwe here? Zvanyanyondirwadza tachifungidzira kuti tinoona rubatsiro rwakanaka rwekubatsira Maraba semunhu aizikanwa nevanhu vese. Zvinongorwadza kuti tawanotwa kubva kuvaimbi nevemadhirama tisingazivo kubva pari zvino kuda vachaendera mberi nekutibatsira asi pari zvino tawana future yevana vaMaraba ichamira sei now that haasisipo pano? Haina kwainoenda zvakanyanya kurasikirwa nekuti baba vacho ndivo vatinoti ndiye muridzi wemhuri handiti evo ukama tiripo kubatsira asi kuvana vake varasikirwa zvakanyanya zvichida madhirama dai rariri basa rine pei chaitova chavana nhasa yababa wavo asi havana nhasa yababa wavo yavachawana zvatopera. Munofunga zvingaitwe sei tichienda kumberi nekuti madhirama haana kuperera ipapa zvicharamba zvichienda tichasangana nezvakadai zvekuzoti vanhu vanozongopedzisira vangoya ne12 loaves asi pamwe pese apa vasingabatani? Chatinofungidzira ndechekuti mari wemadhirama nevaimbi vaita kana sekasociety kavo kana kuti kanowapinzira mari zvekuti zvisazofa zvingoramba zvichiendera mberi kuti mumwe wavo akanga afa vanotora mari iyoyo vachibatsirika vachiendera mberi nekuchengeta vana vemufa anenge asiva nevamwe wavo.
ministry futi hurumende yeministry of arts mungavapewo dzidziso yekuti kudii tichitarisa newelfare yemaartist ese? Inini dzidziso yandingangovapa ndeyekuti ngavatibatsire vacheseka society semataura ndingora machiita kanozobatsira vana vasara. Madhirama amaraba haana kuperera pano, ari kuenderera mberi. Tichamuona maraba nekusingapere, asi vana vake havana chavakusara vachiwana. Saka tikukumbira panowanikwawo dhirama ramaraba, vana vamaraba ngavaonoka pesendi nyangwe kesendi zvako vaone kuyamurika. Tinotenda mashoko yasvitsewo kuhurumende igobatsirawo vana vemufi wamaraba, zvinhu zvakaoma. Ndatenda. Tinotenda. Zita renyu rakazara? Zita rangu rakazara ndonzi Sarudza Inyowani. Nematambudziko emukomana maraba, imimi zvakubatai zvakaita sei nekushaya kwamaraba? Maraba akabatisa mwana wangu zvekuti nguva zhinji taitamba tese yachiuya kumba tichiona kwenu tikambopa imba kuda kuenda kubasa but taizomuona aenda kukachasi. Zvaiva zvinhu zvaitirwadza kuti tikampa mari oenda kukachasi ofuita itazoti tikambopa indoro oendawo kubasa. Saka takazorwadziwa zvikuchirwa maraba aita sei apa. Asi chinhu chinorwadza ndechekuti semunhu aizikanwa anga ine mukurumbira mumberi yezimbabwe, maraba aiurana nevanhu vakawanda, vanhu vakawanda vaimuziva. Ane shamwa dzake maartist akawanda ane mari, but chinorwadza chekuti maraba paienda kuhanzvadzi yake maibhoti nemumwe anonzi apira rogaauko ndovaenda kuna maraba. Zvichireva kuti vazhinji vemaartist emuzimbabwe hapana akwanisa kuenda sei kuenda kunona maraba. Zvinova zvinhu zvinorwadza. Maraba akafa achitamuziva. Ende two, kuona maselebhuti emuzimbabwe ari kuuya zvishuwa kubata maoko kutetenesa, asi chinorwadza ndechekuti kana vari madhambosa vaya panapa nezuro vaisatogona kana kugumwa kana kuda kumbofoniwa kuvana kuti vangodzo munhu wanozikanwa vanga vasingadi. Asi inchezofana ana chipo troublemaker ana maititi zvezvitori navo izvezvi. So vari kutamba chero jiti chaivo kuedza kuti tiri vanhu vamwe chete, tiri one family handiti. Kana tiri vana vemuzimbabwe tofanira kunge takabatana, zvichireva kuti hatifanire kusiyira vamwe vanhu vachiita zvinhu zvavo isusu tisiko. Patakazonzi maraba zvoshuwa tese takauya nekuwanda kwedu, vana vadiki, zvigure, mahure, mhondi, pambi dzine dziri pano kuchema maraba. Zvichireva kuti kana maselebhiti akanga asipo, maraba anongodii, anongovigwa, anongochemwa. Saka tanga tingokupisa mhuri yezimbabwe kuti kana kune maselebhiti kunyika kunzvimbo yakaita seino yepwe ngavasadadire vanhu nekuti tese takafanana. Hapana anonzi ane madarika mumwe nekuti tese tichangofa tichangoenda pasa. Saka tanga tingokumbira kuti sevana vemuzimbabwe tiite one family, one unity, one love, tingobatika zvakadaro. Thank you muzukuru. Zita rakazara ndiani? Inongoitwa Shailet. Tinotenda tete Shailet, maita basa. Right. Maraba angari ani wenyu imimi? Angari sawira wenyu? Zvakubatai zvakadii nekusiyiwa namaraba? Dzikisa henyu maiki pasi. Tashinga. Thank you, Tete.
panga vachitaurwa nyaya yekuti mamwe macelebrity nevamwe vanhu vaita zvedhirama vanga vasingauye kuzomuona. Imimiwo seshamwari ndezvipi zvamakaita kubatsira mumwe wenyu kuti upenyu hwake hunge hunogara hwakanaka? Zvaitika pamanje vakangotisikizwe kunzi afronta saka vanga vasina chinhu chakakwana kuti nyika yanga yakuru saka vangangoti vangozoita hambi zvemasocial media asi amachacha chokwata sirikuisa wakatombowe zvishati aona kuti wakatotiwa mubhedha akwa hembe nechikafu chese zvishone neshaikumbaamunyika papasinapo chakanyakui pasi kumukuma chakazotwanziya kuti iwechi zita rakazara ndiani? Jolo ndo yanga iri nickname yake. Alright, musati maenda pamajokes ese akaita pamadhirama amunomuremember nawo ndeapi imimi? Kwakudaro wauya nacho ndokwavanomunakidza vanomunakidza singaiti panoita furniture ndokwamwe kwachipa panomuranga navo kuna nikamwe navo ndokwanoziva nenyika yese kazhinji pajuisi malapi handi akawanda zvinokazvana kada kuti munetinde kunomuradzika zvakanaka handiti tatenda basa tinotenda zvikuru kwazvo. Wareti rufu rwamarabha rwakubatai zvakadini? Zvamunomurangarira nazvo pamadhirama aiita ndezvekuti chiimi imboti paiti masnippets tinzi mastatements, tipei mastatements amarabha. Adidi? Alright, aiwa tinotenda. Okay. Maita basi. Thank you. Tinotenda. Good one. Ndikuda kashota kari panapa. Ndikupada kutaura. Uya tikuise kumashure rekaomberi. Toda ma-statements. Ndiani munoremember marabha ne-statement yekuti chi? Tipei ma-statement. Statement yenyu. Yekuti chi? Hapana ndazviona. Munomurangarira zvakare nema-statements ekuti chi pamai actor mese ime.
madzimai makabatana mberi nekumashure kubatana kune kuita matagarika chaiwo. Ndarwadziwa namarabo aiwa
zvakurwadzai sei kusiyiwa namarabha? Mastatement amunomuremember nawo ndeyekuti chii? Alright.